Pane mashoko ashamisa vanhu panguva inoi. Aiwa, tinoona kuti nyika yese yeZimbabwe iri kushamisa pamusoro pemashoko anobuda achitaurwa naChristopher Mutsvangwa uyo akaonekwa kunzi yesterday. Aiwa, akanga achihodha politburo meeting. Zvashamisa vanhu kuti aiwa chiitiko chakaitika aiwa chekufaiwa kwaGeneral Anselm Sanyatwe zvapanga pakatoshata. Sandapinda mashoko anobuda nyorwa panapa kuti wasubscribe like on the bell icon. Tipinda panapa BBC vanobuda chiposta General Anselm Sanyatwe vanozikanwa kunzi aiwa ndi Army General vaizikanwa nenyika yose uye vaipresida pamahandover takeovers at many occasions. Vanobuda nyora vachiti checkpoint. According to ZANU-PF spokesperson, he defied National Army Commander Sanyatwe before M31 in order to stop a coup. Ndo mashoko anobuda nyorwa panapa achitaura naChristopher Mutsvangwa achiti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe aiwa nekuva respected kwavari aiwa vanouya vachifire General Anselm Sanyatwe aiwa achinoriassigniwa achiendeswa kuThe Ministry of Sport. Ndoda kuti aiwa vaiziva kuti aiwa by any chance aigona kumobiliza a coup. Ndoda kuti marumors ari kutaura pasocial media pamwechete aiwa nemastreets zvinzi he is one of General Chwenga's allies. So panga pane possibilities ekuti aiwa he was about to send masoja kuna mastreets omobiliza vanhu against mutungamiri wenyika. Mashoko ari kubuda panguva inoi zvekuti aiwa vanhu izvi zvinhu zvavanga vasingatombozivi but now zvinge zvakuti tsopachena kudai vanhu vanotoshamisa kuti aiwa saka kumusoro uko hakusi kudyiwa rinopisa. Mashoko ari kubuda panguva inoi nyika yose panguva inoi yava kutya pakupindira pane maissues anenge achiita pamusoro aiwa the ruling party ZANU-PF just because they know kuti aiwa ukangoda kungozviinvolva munhau idzi aiwa unozviendesa. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.